Uyu tumaika. Anda tuma kaiba. Dar. Ningi. Tasa malo ngathungwa badeni babo. Dede anu kutura kamuti chabia. Oh. But anyway, anyway. Saka Magido. Vatu zikatichibva kuka. Vakati ivo varuda koti ndikati mire mchana 2 minutes take taona kuti zvizvo Manje nonika pakati peusiku so. Risararako kana usikadi ndorisa mpiriti. Zvavo. Mazoro mangwana mona. Mona. Magido nomuzaya King Robbie. Isa. Kana rongo munzwa. Ari kumziya futhi big time. Wanda nezvi. Une car wash ke. Oh. Haranzi acho danso. Iri kubika wash tikubvudza. Tirapana netruck wash kutafara. Audzwa kuti vanhu vakuru vanoti vapana. Old tafara. Mune makore makati. Ndini ndichiri mwana mudiki. Pamunozviti isu ndoonemere kuti mwana mudiki kana ndakura ndinotasira 50 years, not less than 50. As long ndisiri less than 50. Ndichiri mwana, ndichiri mfana. Chero kasvika 40, 45, 49 years. Ndichiri mfana. Who said that? Kana ndane ndozva ndobelieve nini. Kana ndane 50 ndendamudhara ndazati kana chimoko ndakufana kuita hwana ndifana kuita kana titikorofu. Oh. Ndenda settle manje. The reason why, can you explain further? Andikwanisa trust musikana right now. Because until you get to 50. Kusvika ndasvika 50 ndo pandichazotrust musikana kuzati aiwa amunhu akukwanisa kuita zvandinoda. Not kuti iwo une 22 years wane mwana wobva wazoti wane 50 years ndine mwana mukomana akadai zvinhu zvinokwanisa kuitika izvozvo kana hakuna kuti zvinokwanisika. aiwa kamira ndikupindura ndozviripo. Tinatara zvari kuda mudhara iyoyo. Uda kuti nyatsotaura kuti kana tinoda kuti titaure tichiti ndo zvinhu zviripo kuti kana wasvika 50 chivanhu chedu. Aiwa kuti chivanhu chedu isusu chinotaura kuti munhu kasvika kana kuti 18 years unofanira kuroora. Ndo zvavari kutaura ivo mudhara. Anavoti 18. Aiwa ndingopa muenzaniso. Alright, toti uda kuti vaanzi mangani. Ndisatoda munhu wechikomana ukaita 22, 23 kusvika pa25, 26 unofanira kuva nemwana wako. Handiitika kana zvarambo zvinhu zvese zvotariswa nomunhu wese nababa. Atingamboti zvinotariswa nababa wemukomana. Aiwa apa obviously utora nyaya yavakomana. Chimbondivhurira iwewo nemazino. Chimbondivhurira chinyatsoonwa chikutaurira. Tutara kuti ndozvinhu kana tichiti munhu wese katutara zvitakananga vakomana anenge akunzi baba. Anofanira kunge akunzi baba. Pa22 kusvika pa25 ndipo mataura. Anofanira kunge akunzi baba according to this years. Kudhara waizosvika pa27. But mazana hazvisiri zvakazviri kuitika vasikana vacho nava. Saka iwo wati 50 ndipo unozoti ndaakuda musikana. Kuti waita sei? Vanochita vasikana vachona. Kutsvaga wakutsvaga mukaureka. Aiwa. Anga achina kuchechi. Zvokuenda kuchechi ndozvinoda kuti chiko. Kana munhu achinzi ureka. Kobona akabva uko. Anoenda kuchechi akuzoda saizi yako iyoyo wapa 50. Alright. Ndiya akaita sei? Toti mahure asati achihure zvisingaoneki. Vateti chiti vasikana. Ndiyo ari kwakudoyo. Aiwa. Ndomurutaura. Ndombiri yako here yakudai iyo. Ndovari kuwana. Imi ndovari kuwana. Vari kumuchita. Wachiitwa. Alright. Saka manje kuti uchiva trust manje pasina madini. Unongatongoziva. Saka apa une makore mangani iwe? Pamwe unotomboti ndine makore mangani rasi? Ndine 30. Manje saka uchiri kure zvako isi got 20 years to negotiate your life.
ndosaka ndakutaura kana ndaane 50 ndata sei ndendakura adati King Robbie nyaya yako inenge iri personal pane zvawakaitwa kai aiwa haisi personal pane munhu akakudetsa here apa aiwa tiringotaura aiwa inenge iri personal chichakaitika iwo kuti personal inogona kuitika kunzi personal asi iyi ingori nyaya ndangotaura zvinhu zvinotozivikanwa kuti iwone mudzimba here kumba kwenyu handina zvinhu zvotozivikanwa kunzi murume kana une vana handina wakabvita vana mukadzi handina kana mwana wokunaedzerwa handina wada kunyeba wakunyeba nyaya yako yemukadzi tinoiziva nyaya yako yemukadzi wakunyeba akunyeba munhu gava azinyeba izi saka ineyaandaurega atidiyarima vari kumuda mavhidhiyo ka kune kula ziriko saka uyo ari kuti chikoda mano ari kunyeba ane kusvika 50 years usauta mukadzi wozoita sei wakaita mukadzi zvazozoita sei takazongotadza kuwirirana kazongenda mba kwavo pane zvakaitika vataura hapana ari kubvudza panapa pane zvakaitika hatokuziva kuti kutaura panapa tichitaura nyaya vanotaura nyaya yavo chokwadi izvo aiwa hapana zvaiwoiritsira tifanira kutaurirana chamurira kuisa mwoyo wokuti wakamira kuti usvike 50 years ndipo uchazotaura kuti achinzwa uchiti hati 50 zvirurakidza kuti une risi wakanyanyodhiniwana pane munhu akakufudura usati waredi kuregerera pane munhu akatokufidhura kapa hapana zvakaitika hazvo ngatizvinzwe iyi yanga ingoriwo nyaya yatanga tichingotaura ai tutambonzwa nyaya yako iwewo kuti uzofunga kuti bheda dasvikazedu dzakadaro kuti usanyanyodhiniwa wozvinogona kugava kuti ndowekura pfungwa dzako kuti ino handichadhiniwa hauchadhiniwa but toda kuiziya mafirst days unoziva zvaitomondibata kutadza kana unoziva hauzvibhelieve but ndo zvinenge zviri chii chakanyatsoitika King Robbie chii chakaitika ipapo hamunhu aichita achinoona someone else tichigara ndinaye aita sei aiyo but hapana chawataura wangotaura zviri samari chokwadi kuti anga achibira chii chakanyatsoitika munhu kuti unenge uchigara naye achikunyebera kuti ndikuenda kwakati kunoona nhingi wangu handiti iwe ofunga kuti munhu ndizvomashanduku ndokwaita sei kwaenda but usingatombozvizive zvichigara zvichiitika izvozvo wozongozvibata one day wakutozoudzwa zvese unziviso akati ndiri kuenda kumabvuku kwatete vangu akaita 2 days dzatadzoka ndindandinaye iwe nyatsokaga zvokuti haaenderi aiwa obvious tagara kati kozi kana waona vanhu vaiva vachiita izvozvo unobata gumbo iri woripeta saka aenda kwani ainono umwe umupana wawakambodanana naye before ini uchimupa magurosari ako aitogara naye badini aiwa inzwa akagava uyu mukomana uyu this guy right uyu inini ndizvipana King Robbie ndiangane chimoko ichi inzwa mudhara King Robbie aitengera chimoko magrosari chichiti chikuenda unoona tete chitoenda nemasina choenda masina ake chotoenda kune mumwe murume aitozikanwa kumba kwemukadzi kutoti iye aitoziye mfesi atete vacho aitoziva naiziziyawo futi icho chimoko ichocho chaitozikanwa udheni kwemfesi uyu aitopa chimoko everything chimoko chitoenda chakatotakura chitoti chikuda sei mabvudza ibesa kamera pari pawakasiyana naye akaenda kupi kusiyana naye ka haana kuenda kuna bulazi yavo aiwa ndakamutire panga ari ikoko manje koye zvino izvi iko zvino izvi handisuzati ari kupi hausi kumboonana naye akatotiza ndifunga kuti ari muzimbabwe muno saka akabva arambana nablazi mfesi uyo ari kuno nablazi yawo yaka nablazi yavo vakambogara vese but hama dzachiona asi iye anenge aita sei aimuda zvake
but hama dzachona dzakazoipindira dziva dzavasanctiona zvoti vakazofoswa nguva vachita sei vachirambana nenyaya yako iyo ehe kuti iwo ndiwakwari official ikoko kwacho wangu atodiscoverwa kuti saka haasi straight kana uyo ari kuti mukadzi wangu isi tiri kuti muroora wedu saka hapana dhiri saka iwe chiri kudzata sei kudanana nemunhu akadaro bhozi hambofa akachinja bhozi munhu ane masikiro ake ndaanongogara achitongoita chiteya King Robbie wakapera matama ese kuona mabhurukwa kudona nyebe zvinorwadza zvinorwadza zvokuti but secret yacho chetongotaura nevamwe vanhu kuti ndo zviri kuitika chandakaona zvinhu zvokuti haisi hard haisi very hard allright mina nditakandapindura mafirst days zvinhu zvokuti unozviramba kuzvibvuma kuti ndo zvakaitika kwandiri saka dzimwe anonge uchizviramba kuzvibvuma ka hasha dzechiita dzichitowanda chero ndikakuona uchifamba murodhi kana wakada ndimhoresa ndonangokupindura zvamheno zvoitika zvirioutside patopikiripo ndichitori nehasha kudhara saka manje kana uyo uchitaka kuti munhu hanzi zvinhu zviri easy kuzvitambira zvakamboitika here kwauri aiwa ndinoti zvinhu zviri easy kuzvitambira but kana zvaitika ini ndati bona kudiscussa kwawatoita bona kudiscussa kwawatoita watopedza bosi pako zvichiri kutokubaya but iyi nyaya yekungoitara watangoita kana inyaya yatangotaurawa hatingotaura kuti pakaita masituation akadaro aitozviziva ende dai usingamutaurire otherwise dai zvakatokuremera munhu unofanira kuita mumwe munhu waunenge uchitaurira situation ini chandakaona mafirst days ka zvinonetsa kuti hausi wega inini ndakazviitwa saka kana ini naino handiri munoziva mese vatanawo ndiri pepeda chikuti chiga vama kuseri ini ndakataura yangu ndizvozvo unotaura wakataura ukona chinoitika fanira handiri mai manje wataura mwe munhu akabvunzwa nomutinonona payoutube zvinhu zvakaitika kwakudhara pane something like zvangu zvakaitika kwakudhara lino almost 13 years ago zvinoramba zviri mufungwa because unogona ngodhumana nemunhu wacho faka kana ndichifamba mborukena unombofunga kuti unogona kungomuona kana pamberi pako chii chichaitika unombozvibvunza zvo kana ndichifamba ndakasvikakuona ka inini ka ndakasvika patime yekuti kana mabhawa ndakaregedza kuenda emazimba ndava ndatosvika pekutopedzisira kuti pamwe zvakutondinetsa mabhawa emazimba ndokwanenge ari futi sometimes bada munyara wacho pane kamwe kafeeling kaunenge uchizongoona kuti vanhu vari kuti vanoziva inini nemunhu zvese vari kuziva nyaya saka unenge aina ndichaluza control because ndakatomboondawo ndinotaura mafirst days achona zvichitanga kuiti uri kuona inini aya ndotoenda mapub kana night club handichanyanyoenda unotanga kungobudwa nezvimwe zvinhu muupenyu hwako otoshamisika zvinobva zvatokuchinja kana mararamiro ako zvakaitika handiti kana nini mazuva acho ndatori munhu atodza toti every saturday andirare kumba ndoenda kuclub but mai manje wakukwanisa urara kutorara inini mai manje handinhasi saturday tese tiri padeni kudhara kwedu unoziva tisiri pamba so kamefore ndorara pamba padeni sesaturday ndepindatatiget malanda anenge aitora jacket andanga achiita rutonhoro anotora jacket anyambotana nenyaya ari kuya take a seat nyaya yemvuri come take a seat totenda asi pane mumwe munhu come take a seat why not saka uri kuona ka King Robbie
nyaya yako is nothing. Take your beer. Inyaya idiki. Ko beer rako. Magito, give her a beer. What's wrong with you? Get your beer. You're not committing a crime. Hey, give her a beer. That woman. The beer over there. Get your beer. Get your beer. Drink your beer. Aiwa, hauma muYouTube. Aiwa, kunyaya yekudhakwa yako yapinda papi. It's for entertainment, it's okay. For entertainment purposes. Yes. Nasi Saturday. Wakagadzirwa naMwari rakapa vanhu